Vice President Constantino Chiwenga says conflict is bad and the country must maintain peace so that leaders can be with a stable and peaceful nation. Nzadapita mashoko nomdanyo pangwa ine chinokonza General Chiwenga pangwa ine avachadizi na basa. General Constantino Chiwenga pangwa ine ari kuti vanhu vanokuita conflict vangakutadza sei kuita conflict kana imimi vatungamiri vacho muchiita zvisingadwi nevanhu vamunotungamirira. Sanapita mashoko anobuda panguva ino chinokonzi VP Constantino Chiwenga akangomira pashoko rake kuti ngatinange kureferendum akomana kana muda kuti tiwirirane. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipina hapana pa the news also muda nyuwa since VP Constantino Chiwenga says conflict is bad and the country must maintain peace so that leaders can bequeath a stable and peaceful nation to future generations, not put the country in the wrong direction because the path is fraught with bloodshed. This was widely seen as a clear warning to President Emmerson Mnangagwa over the current 2030 political agenda, which he strongly opposes. Chiwenga and Mnangagwa alonged in a fierce succession battle, now fueled by ZANU-PF plans to extend the incumbent term by 2 years to 2030. Ndoma developments anoda panguva ino kuri kunonzi VP Constantino Chiwenga tiona vachimbozerwa this cap 3 amendments zvinozobuda pachita kuti this cap 3 iringoriko kungobloka VP Constantino Chiwenga because anozikanwa kunzi 2028 was supposed to succeed the leader but panguva ino vaakuzama kumuavoida. This cap 3 ichachinja mutemo kuti ikangopasa chete VP Constantino Chiwenga asangana do all the powers are now centralized to the Zviganandas or the Mnangagwa family and the likes. And VP Constantino Chiwenga nikasangana a way out yekuti angava nematrix anga leader kuti VP Constantino Chiwenga angazwa in a position to succeed or lead the nation. Doma developments aripo but VP Constantino Chiwenga is sending warnings kuti road yamuri kutora iyi iri kulead ku bloodshed. This is seen as a warning yapiwa kuti mutungamiri wenyika. Ngotudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pe these developments. Ina comment section yedu mutudze mafunguro enyu. Musakaona subscribe or like up on the bell icon.